Nas tashanya kuno ku Epworth ku Overspew ukwatatirigai timbonotsvaga mumwe muimbi kana kuti artist ane mukurumbira munyaya dzemadhirama nenyaya dzekuimba. Mazuva mashoma apfuura kwakabuda nyaya yekuti vakapfupi vawirwa nenhamo, vakapfupi vakudya nhoko dzezvironda. Takati aiwa regai tinotaura munhu watakaona mazuva kana kuti masvondo apfuura achipiwa mota, regai tinonzwa kuti vakapfupi zvii zviri kunetsa, chii chanyanyonetsa, regai titaure navo tinzwe kuti nyaya iyi yeupenyu hwavo yakamira sei. Vakuru veStreet Theatre makadi mutupo chiko Manjalima pane mutupo here kana isi ana soko mukanya imurara chi ni shumba shumba inonzi Manjalima. Shumba ndo banda ribva chibva kuMalawi. Ndo zvine shumba zvizi mukoma ndani makasimba anditi kai wadrinda ninzi kuri sei kuno kuno bo kuti mchena anditi batika andizoti mungati bo ibi nenyaya ndisumudza kuti no imbonzwa ina mukoma kuti zvakamira sei. Ndakaverenga nyaya mupepa nhau mukoma wakati zvinhu zvangu hazvinonyadzomira mushe. Inyaya dzevatapi venhau here kana kuti ndo zviri kuitika chaizvo mukati meupenyu hwenyu? Inini ndikati ndikutambudzika ndikanyebe hazvindipa Mwari zvanechi zvandiri anzipati taterana kudai saka kuri kushaya kutambudzika tingakushaya marefiyo. Okay. Asi mama mashikira manone zvitenda kustudio ndikandiri handiti but ngatarise mukoma kubva pamakatanga Street Theatre tingati chakupa here chouviri chokuti kana nhasi munogona kutosi ndakasiyira vana vangu nhaka yemitambo yedhirama? iko zvino nhaka iripo kubasa kwacho kwatoenda ikoko ndo nhaka yacho ndizvo ndokugara vanapo saka I think ndo nhaka yacho. Asi ndima iyi ine kakurema neurema asi ndakujaira kauine shungu dzako iwe zvibusha uku satase marisereki ataisa kuti chipo chandakapuwa ichi tochifambisa sei asi chipo chandakudzidzira zvinongoita se zvongondibata ipapo kandi zvongondibata ndichiita so ita so zvinongouyawo zoti mawiri azvo zvinoya sei nandigozivi wangu asi muindastiri ndirimo. Muri munhu anoita zvedhirama, muri munhu anoita zvekuimba, muchikombeya zvinhu zviviri izvi mukoma kapfupi chamungati mimi chaicho ndo chenyu ichi ndechipi? patinganyebe ndikazvikombeya bozvo zvimwe muchi mandokungodawo zvangu mandofungidza kuti izvo ndakuita sei ndakudai mazvanakidza kuti manake kuti ndakauya studio tine mukoma anotaridza kuti rubatsire papapo ari mukati. Okay. Ndokwati chiva izvo zvimatitsvaga songo yakazikuziva asi ndikapinda mukati umu ndogona kuzama kupinda kuti zviende mberi chiri chinangwa chekusumudzira mama artist vari kukura avo tovadhonzawo kusvika zvese zvazvinake hazviti zvichanaka asi vanoona kuti akatobatsirawo vamwe saka ndo samubati asi kuti nzini zvikunetsa asi hatingati zvikunetsa bokuti tiri kufamba kunetsa kwezvinhu kunzi munhu ausisika zvazvoni zvakuita sei zvakunetsa I think ndo mashoko andinavo handiti kuvana venyu pane ratora chipo chenyu? Vana vese vari muarts asi arts idzodzo zvinoenda nekuti iwewe uri kunzwa kupinda papi padhirama here pamusic here saka bozi zvakamboitika ndichatangazwa ndatonzi siya ichi zvemaarts asi mwoyo wangu inini unoramba bozi zviri mandiri saka vana varipo izvo zvatoripo nfunga 3 vari muarts izvo mwachinaye pana ndamoya ndakambosangana naye futi kwaSekuru Tasvo
muchita tumutambo ipapo chokwadi sakudzidzisa kuti no usabe usati zvemadrugs ibasa auzoshawo dola kuti utase utingana machicken bones utase rarama mama batei munyaya yemukoma kapfupi yemadrugs kunoku imimi seartist ane nguva ari muindustry vafana veshe vakangoti kure ava akangoita kambiri abva apinda mune zvemadrugs kunoku zvakamira sei kuEpworth kuna vafana vava netalent rezvakasiyana-siyana asi at the end vopedzera vakuita zvemadrugs zvandingaita pamhinduro chacho handina asi zvinonzi buda madrugs kuti mune chifuture because vana ava vatakarera tichazovashaya because dzinza rotasi rinodzika because munoona madrugs munoita madrugs kana mukadzi yagara naye aneseyotasi parinonzi guka airoves because ndobvovetawo zidongororo kuti drugs yakamira sei siri pandiri panapa COC member yepolice idombo ramwari tichitaisa tichiona asi kuti tiri kwase nini simba racho inini ari kundinetsa kuti svike pachi pakutsura asi vauda nyika itsure irambe yakatsikirira pakaperese tari kutsikirira kuti tive neupenyu hwakati hwakanaka chi mangwana handiti tichidzokera kunyaya mukoma yandakaona mupepa nhau vanotaura makataura kuti witchcraft is real. It has destroyed my life. I have close friends and relatives who do not want me to succeed. They are working hard to destroy me using juju. Pakamira seiba. Mashoko yenyera. Andikushona. Okay. Tichenda kushona. Iri kuti iyo nyaya iri kuti iyo uroyi huriko zvemashuwa-shuwa. Ndi wandikanganisa upenyu hwangu kuti ndisabudirire. Kune shamwari dziri padhuze kusanganisira nehama vasiri kuda kuona inini ndichibudirira. Vari kushanda siku nesikati kuti vaparadze upenyu hwangu vachishandisa mushonga. Ndizvo here zvokuitika mukati meupenyu hwenyu? Masuku anditonzwawo kwamuri. Kuna masuku akadaro. Kuna masuku akadaro. Asi zvinoona kuti ivo vachinyora kuti beperese ritengwe media rese zvifambe asi kwandiri asi masuku aya ndikanyepa ndikanyepa naisho unasimudza maoko dai kutenda kuti kana ari mashoko acho ndiwaya mazivo asi I think munhu achakanyora wacho ndianechi nenyaya yake ngauye kakwandiri wandibvunza chii semabvunza rese amundiita ani akakuna hakuna ndiri acting saka dambudziko riri apa pazvinyorwa ndikanyebai hapana akati kana iwo dzimwe wachigara nawo andika wafanira kutambudzika kwangu nezvauta se zvari kutaura ini pache zvangu ini ndinoziva. Saka nyaya yakabva kupi? Pane mutapo wenhau here wemapepa wamakambotaura naye Sondera Pfuura akazoburitsa nyaya? Napedza kuuya kwandiri vanziva mene chimidhi watondifonera nandiri kuChristdale ndofana dzoka chi vati pari panyaya yemarabha marabha achichiya unozota sei munhu akarisiya chi akasiya ke basa asi kuti ndizviite pari munhu akatouya vandibvunza vandamupindura vandapindura zvakanaka nyenzera se ndizotoenda saka masuku akutaurwa pache zvangu inyoni kwandiri nyoni kwamuri ende anobva atoendera mberi aitotaura kuti makataura imi kuti chokwadi chakanaka ndechekuti
tichidzokera kumashure gore ra2010 zvinhu zvakanga zvichikufambirai mushe, uye zvakare kune vaimbi vakawanda vaitouya kwamuri vachitsvaga rubatsiro, muchivabatsira kuti muarts industry munofambiswa sei. Asi nekuzofamba kwenguva, kutaura kunoku mave inonzi destitute, mave kurarama nenhongo dzezvironda, uyewo zvakare muri kunzi hamuna kana mari yamuinayo, muri kutotambudzika kuti mubatsire mhuri yenyu nezvekudya. Izvo zvagara zviri kumunhu wese. Kaimbi kundibvunza ipapa zvinotokuomereyo ndizvozvo 1 point. Hakuna munhu ane mari, asi munhu wese ararama nechi nekutsvaga. ndizvozvo. Asi mhuri yangu izvozvo mukaona mukatarisa zvinda sei zvinokuonesa ichi mega vari kunyorawo kwenekadiyo zvangu hapana zvavataura wokanda nyaya yenyika isiriyo aihandiziwoyi dai zvino ndokumbira zvakaoma izvozvo ndokumbira kunyika ndibatsireiwo ndisvike pachi asi hanzi ndakumbira ndizvo here. Samasoko aya dzimwe nguva masoko ekunyora kuti bepa ritase ritengwe ritase rifambe, asi izvozvi handichaya dola pandiri panapa turuji basa rambo ndakabva kure ndizvozvo zvinooma apo napo kuti munhu wese zvinooma kumunhu wese. Saka vari kunyora vari kunyora kuti dzimwe wabhuste chi masales zvavo ivo kuti zviite sei zvionekwe, asi imini ndasvika pano ndiri akwa iri apa ndasiya tomoto mbau iye ndakapihwa nachivhayo so pastudio ndobatsira chi muimbi uyu ezvikutobatsira nevo ndobatsira osumuka ndotanga vachi mandiri kuenda. Saka masoko aya akwandiri kana iye akanyora wacho ngawe kuti mainge amuna dola here mandinzwa zvakanaka watanga chi ipapo tonzwawo dzimwe nguva vanhu vakuona kusvipa kwangu nisikakuoni ndizvo here, asi munhu izoita sei anoshupika anopera pano pamwe panotomboona kuti ivo zvinhu hazvisi kubalansa. Handiti pamakafonerwa kana kuti makona meseji ichibva kuna vachivhai vachiti vakapfupi muri mumwe vamwe vandasarudza kuti muite sei muwane mudziyo weakwa, makanzwa sei? Kana nhasi ndichiya kuti ichokwadi here kana kuti akadongorera munhu ari kuepweka kuti ari kuborodhera ndakavhunduka ende nguva iyoina ndiri papi yatobva kushoku brets ipa pagoromonzi tachidai chipedza kumana kumwe bhendi ndopatakanzwa naanzri degrees achiti mambona here kuti manzi uyai nawachivhaya munobata zvakanaka sangoita futi mafanisi andona mainga mainga andi ndoziyati panozotovherifya bochibana nehope ndodriver ndomuka ndoridza magitari ndomuka ndichipedza nachi muna ndakaremerwa kasi ndiri pachikoro chiapa ndanga red class ndavanyanji nditi ndafungunyebai ndanza mafesi wangu kati iyo zvanzi enauno ndozvataura nani navachivhayo ndakatenda zvikuru izvo zvina nhasi ndoti ndachirudziko ndechikudiko bcause unenge waropafadzwa iye mota irikataza mota ndakwasa mari ndaikwasa kuinonga asi vakatarisa vadongoya kuti mwana uyu ane nguva aita basa rake kuti mpuwo chipo icho baba ndakashokeka zvekudai. Asi akapfupi kushokeka makashokeka henyu, asi kukumbira makanga makumbira ndakumbira ndichitaurawo kuti zviro zvichawo zvokwadi
ndimo mundima yekushandira nyika nyore chai nyika handiti ndobva chandiro tenda chaizvo vakubva ndinzwisisa bozi vanowandirwa vaimbi takawanda kuna mwezi zvatase asati wapuwa hondodzi idzidzi saka amen ngapita zvanaka handiti ndizvo aiwa wakapfupi nyaya yanga yaita kuti ndizokutsvagai ndauyawo nerimwe basa rangu kunoku ndakati sezvo ndiri muapwith rega nditsvage vakapfupi nyaya yandaona musunday mewe nini haina kundimirira mushe kuti makufamba muchiita kutotsvaga chikafu muchitokumbira zvekudya kudai ndakati aiwa muchibhega ndakati wakapfupi uyai mubude pachena muti inini pfungwa yangu yakatoti ndakavaona nokuti kutengesai kaakwa mutange musika kana makubhega muchifamba zvenyu makagara nechi kubhega nemota akapfupi anomaziva kuti mamwe masitikidzi anobhega ari patraffic light imi tonobhega nemota makagara kubhega kwakaita sei hakuna pafeche hakuna asi tonoshaya mari ndizvozvo asi kuti ndifamba chibhega tinopinda pamushikashika ndoita sei ndoimba ndomadvets ndoita chi basa rangu asi handisandadidzinga tichifamba chikumbira munhu mari kandikanyeba ndikanyeba mashoko iyayo watota mashoko iyayo mwari ngata sei ngavatungamiri vaone kana achida kuisa kuipisa inini vandipise aikadzira basa ravo zvino zvingazodaro here ndozvikuitika ndisamutaura kuti chazvakakoshera chekuti ini ndakuwanai tikaita iri vhidhiyo takarekodha makataura imimi kuti aiwa zvinhu zvinokuomera munhu wese munyika asi zvazotaurwa izvi pawedzeredzo kutsvaga dzimwe mbiri nemunhu ane mbiri asi hapana chandinovhara pakunyorwa kuenda chi kuita nyaya idzi dai kasovhara takosadiri ndege titenderera kuti mhanya zvakati chikutora mapepa aita se tichamapisa asi pachokwadi nyika yondibatsirei handirika ache zvangu ndisingazivi kunani kune vamwe zvikandinetsa ndoya futi pasocial media ndotaura kuti zvandinetsa asi iko zvino nhanizvo uyu wanyora nyaya mundiani ndiakewo wanyora kuti aipisani akapfupi asi musafe muchiipisa maartist ndizvozvo muchamashaya munyika bozi mutorese mukashatisa zvikashata totaura hurumende kweti kunongwata kwaipa ndondidzonidzosa handiriya aiwa shumba saka aita basa nenguva yenyu ndiri mukanya handiriya aiwa I think ndo mashoko aripo aiwa ndatenda hangu nekuti inini ndinokuzivai ndosaka ndati regai nditsvage murume uyu abude pachena anyatsokumbira chachanoziva ukuona uchinyorwa mumapepa uri kuzikamwa handirika usinganyorwi hausi kuzikama wamuchi waguruvu handirika asi ndiri munhu ane mwoyo nerudo netsitsi nekuona neati kuti tosvika sei apa kuti ndisvika apa daisimwe ndiri ticha ndichachi basa iri izvi macho ndi pastudio ndiri mwana watanzi Jack totopinda chi mukatungu nemwana wangu junior topinda mustudio tosumudza kite mwana japuri anokudzai mwana mutambi cha anokudzai mwana Mustafa anokudzai mwoyo unochi unakapfunga asi kandi ndikushaya chikafu kandirine mwana mainga anokudzai ndiye mudzi wane nyayachi saka handirika munhu arasumudza peji rake because of kutaura zvinhu zvese zvina basa rese saka inazviteerere makuru ane nekuti mwari bo ndabva nazvo nane 21 years ndiri industry aiwa vari kunyorawo mashoko akatase akashata varegerereyo handirika vanhu varotsvagochi vari pabasa ravo handirika asi kwandiri kudai ndikashaya ndokumbira kunani kuno vakuru venyika handikakumbire munhu zvakufamba roda azviite azviite
Andiriya. Masoko akutaura ngagare nini aone maremenedze andinoita saka anofana kukomborera kuti uraya kapfupuyo muponde kapfupuyo muponde stereki ndizvo here ndamuombera maoko akanyanya kudai undidone pasi asi ndiri mupenyu Andiriya. Aya wakapfupi ndinokutendai nenguva yenyu regai kusinungure muende munoita se munobatsira vechidika kuitira kuti ramangwana ravo rikuita se rikufamba zvakanaka. Ini nichangonifadza ndichikusangana nemi muchitomhanyawo kubasa ndichibvawo kubasa rangu tikadai vangatitese ngatigare patisi titaure majekesa kumhuri yeZimbabwe. Asi ndichipa kutenda hurumende reZimbabwe andika yakadzingana Idi Mnangagwa shumba iyoyo navachivhayawo ndizvo here vanodongora kuti mwana shungwiro akutasiya hazvingouyi zvezve hazvingouyi inyanguza kuti muna kuzikamo ende akashanda pakati vanodongorera bo ndinatichengeta zvikada kuti izvo zvichibva panapa tona pabva pano kana vatavakanganisira ndizvozvo sandotenda Andiriya. nemutara Jesu. Andiriya. Amen. Aiwa mazvinzwira vakapfupi vachiti aiwa dzimwe nyaya dzaakunyorwa idzi ndedzekuti vari kutarisawo kumashure kwavo vakabva 21 years vari muarts industry mukurumbira uripo avo vari kunyora nyaya idzi vachida kusvibisa zita ravo vati aiwa inini ndinokuregererai uyewo zvakare Mwari ave nemi. Zita ndinonzi Robert Tafumani. Let's meet on another program. Masoko andiri kunzwa neandiri kuona nezviri kutaurwa ini hamba chandikuziva asi vanhu ivavo vakati munhu asvaka mbiri yekuti donze kapfupi adone zvokumanya ibridge akamajapureza Simon Mutambi umweni Mustafa asi mashoko iye vakanyamashuka ndoudza kuti Mwari ndinoziva makataura pasoko renyu usadzorere chivi nechivi mwanangu asi ndokumbira mumbondipo mukana wekuti ndidzorere nekuti zvanyanya kwandiri sine nawo amen omunhu saka mune mara kudzorera sei asi Mwari ari pachichipo ichocho ndidzorere asi ndine mweya norudo handidzorere asi kukumbira kuti vatese vandinyarewo semunhu asingatora nechi nevanhu kana kushandisa chi asi ari kunyora uyu ambonipo mukana kuti ndidzorere asi vanopani nguva mukana kudzorera ndicharamba futa keni because ndine mwoyo une tsitsi nerudo tokutenda zvikuru totenda ndinofara zvikuru Andiriya. Takanangoti dhuma ndakanzi nawo akapfupi aiwa inini muri kunzwa zvokutaurwa nevanhu asi basa rekusumudzira vaimbi ndiri kuendera mberi. Zita ndiani? ini ndonzi Mr. Jack. Mr. Jack. Ndio zita rekuimba nare? Ndo zita rekuimba naro. Munoimba misambo ino Mr. Jack? Sambo ndinoimba Sungura. Music yangu yakatisangana izvayo. Asi pari zvino ndina album randikubudisa ndiri Sungura. Zita realbum rinonzi Ndianadaro. Ndianadaro. Ongo. Saka nokugara zvakanaka zvangu nokunzwisisa upenyu ndarakapfupi it's best to me nokuda kwenyu munhu ari kundibatsira ari kundisimudzira panyaya dzemusic nokundidzidzisa apa zvidai apa zvinodai even kumashows vanotora chienda neni saka tine single track yatiri kuita kubva paalbum Ndianadaro inonzi Mune Nyasha saka chinhu chinondifadza kana ndichisangana nemunhu mukuru akaita savakapfupi vachindibatsira vachindisimudzira handizonzwisisa zvangu kuti mamwe mashoko kana kutaurika semubvunzo wamambobvunza muchitanga kuti anenge achibva nekupi ini ndakazvimirira ndinoona ukuru hwaMwari pana akapfupi nechikodzero chekuti haisi nyore kuti muimbi ane zita atonomwe muimbi mudiki amise panzvimbo yekuti akure saka ndichoona akapfupi ndoona baba vangu ongo kunoku tichitasa kunoku epwezi nyaya dzemadrugs dzakamera sei kune vechidiki ende zvakanyanya takatarisa kune maartist chii chinokukonzera kuti ukaita mukurumbira unobva kupinda mune zvemadrugs? ya zvazvinoita regai ndisana kuti ndichite pakuberekwa kwedu zvinosiyana nemwe nguva makuriro ane zvaanoita kumunhu ari kukura wacho saka
iri nyaya yemadrugs inyaya yanetsa, inyaya yatekeshera nezimbabwe ende ichishungurudza ichisa kuti upenyu hubude mungwara. Asi ndinofunga kuti zvakakosha kuti tive nemunanganidzo kana kuti murangariro wekuti remangwana tichaitei. Saka remangwana kuti tigone kuriona, hatirione takadhakwa, tiriona in sober mind. Ndingangoda kupedza hangu ndichikupindura mibvunzo nekuti ndinongokurudzira kuti vari muindastry yakadaro kana iri yekuti wakatenderwa naMwari nokuti chipo kunge uchifadza nyika kana kuti nyika yekunzwa, tigone kudzidza nekudzidzisa. Asi vari kudzidza vacho ngavadzidzisike nekuti hakuna kwazvinotisvitsa kana tichishanda tine madrugs. Ndinofunga kudaro. Maita basa mukoma cheki. Ndakanzwa mupepa nawo zvakanzi matambura. Apa tikuseka vanhu vachitambura naye, sorry. Ndakanzwa kuti anzi matambura. Mudhara vakutadza kuuchengetai. Zvandingati mukuru kati. Those are fake rumors. Vanhu vanenge chimbotaura zvinoda kutaura vada kuboosta makanza. Vachingonyebera vanhu vamene maybe vamwe kuti zvinonakidza kuti usvibise zita remumwe munhu kuti mhuri yako idyiwe. Handiti zvakanaka. Vanhu vanenge vachingotaura zvakaipa but isusu hatizviteereri. Bhuzisi life itoripo. Itoripo. Bhuzva itoripo zvokuti mari yekurarama tishaya. Kana zvokutoti takatonzi pamwigo kana kuti hatingati chiko. Kana wada kudya kana pizza every day which is wotoregedza kuti asadza zvacho usinokwanisa kuita every day. Uchitoenda uchinotenga pizza uchidya every day. But vanhu vanenge vachingoti vachitaura vachida kusvibisa zita but which is zvakashata. Saka message yavangade kuvapa kuvanhu vakazaramana tisiyewo tirarama upenyu hwedu ndeyekuti chini kuti muupenyu munhu nemunhu anogona kusangana nematambudziko, life cannot be smooth 100%. Mashoko avangade kuvapawo edzidziso ndeyekuti vachisiyana nemhuri yenyu. Chandingakwanisa kuvaudza ndinoti ngavamind mabusiness avo. Kwete kutiwo mind mabusiness evamwe vanhu. Ndinobva wanyora zvisiri izvo. Wauya wabvunza here kuti chicho. Hakuna patongumuka makuseni chingoti kafubatambura. Wambomona chibhega someone. Hapana. Kana picture chibhega chitinda ndazoya ndakumbira ningidhora. Hapana. Saka ndongoti vanhu ndayambomira zvavari kuita bozi vanoshandisa mazita evanhu. Handiriya. Aya, vakuru vanoti chiri musakasaka chinozvinzwira. Zvakanakira ndechekuti apa muri kutaura pavhidhiyo kwete kuita zvekunyorwa. Kuti mangwana vazodzaya vakandipaka mashoko. Tavatati aiwa regai vanhu vanoita se vanozvitaurira. Tinomboona vanhu vari kutambura. Tinoona vanhu vakagara. Tinoona vari mumakwa. Aiwa. Apa ndatoona danza nomumwe atenga koko yanga ichitonhora ndakati ndakaribhura kuti kowadi kutenga tumapeti kwa munhu ari kutapura ndazongoti aiwa aimona izvozvo mana titiri mustudio creating something titone project ratotogadzira rasekutazvo song yavo yatotogadzira titofanira toipedza totonosiya project ivanhu titori kualove you handiriya aiwa tirambo mashoko enyuwo kuna producer because maproducer kazhinji ndovana vanoshanda behind the scenes but havapiwe sando dzavo saka chimbomupewo sando kuna producer achinzwa achiri kurarama aiwa producer wamunomutemba ndomutemba zvekuti chese chandenge ndatida kugadzirwa naye anogadzira nemazvo. Handiende ndine project kuti ndena ndine doubt kuti paazondikanganisirapo zvese zvezvingori perfect 100%. Aiwa zvesipo nomupa sando dzake achiri kurarama kuti pick up laveo sando dzenyu producer dzauya mapiwa muchiri kurarama. Mashoko kumhuri yeZimbabwe kubva kune mwana wakapfupi ati kana tichida kudya pizza every day tinogona kuzviita. Izvezvi vari mustudio vari kuti tiri kugadzira project yatinoda kunopa zvakare kunani kuna sekuru tazvo kana vachizochinjana tuma this and that zvinenge zviri kwavari asi ivo nemhuri yavo yakapfupi havasi kurarama. Hanzi mind your own business. Datenda. They need to put their nose on their businesses, not on other people's businesses. Adidya. Madam Azanko. Tutenda. Sharp.